a program zidaka tiwandira this time. I mean, or did you spend the one amadi and the one on the woman on the decision to don't wait to have dinner? My friends and women to chapa from Mr. Sigo Baman. In my program, that was a guide about it. Savage woman to do them disappoint the stress in dinner. Ah, in God, man, when I issued the guide to guys of a car one. And let's see, Shama. Ah, the deficient is out of the form one. My mom knows you can't have to tell the same thing with the watch. Yeah, but so no, cool, I think about the Zumbo budget and Kamarika and answer. Looking at a so far open up a chimney because I know that she's forgotten. I said, she put also the same man owning a store go for a kid or embed. You should have been one who did this. I can't use it. Ah, Zuneta Bo. Go, go, e. She cry. Hey, oh. It's a shake, yes, can I saw it? Musha, but say, go, papa, nobody, right? Depend on it. And it's a gun. Hey, oh. Come on.
zvakanaka. Yari. Dini. Ah, ndi baba Junior. Eho. Ewe baba Juju. Ewe. Musha zvirudi. Ah, zvirait. Ndingaona my Junior. My Junior abuda. Hey, wabuda manje manje so. Oh, ino anodzoka nguwe. Nokozoti afamba apot. Oh, eh. Yeah. Nanda wachi washi niyangu kana ndao yekuma pegs angu ya akandikumbira dere ndao ya panu. A pegs? Eh, ndao nanika washi. Ah, manji zuma pegs is nda wakazashu haribu. Mpozi ndao nita zuku wacha wacha washi dili. Nima chuzo njibate kuku manji. Anto zine panu gara. Oh. Eh, chedi mgo wachiru wachiru nekudi. Nekungo ita zwe tenji. Maiwe, apandangana tindito dai wa washi nzangu zikuru mzeko ma. Saka muri mega ya nyupa napa? Ah, ndrinde jambo zorora. Wakumbo zorora. Zorora ya. Ah, wakuchi zorora enyu mega. Eh, saka muru dini kwa muru mba ita nishaiku enyu. Ah, pana wakuta mpasa ipa mbe. Oh. Mungu shikora, pana. Eh, ah, pati mkazi enyu mungu mba teshakana kakuma. Na masimbira alipi ita mai jini ya rusimba. Chigi kwa kusimba kuda. Eh. Ah, unona chiga. Eh. Eh, mkazi kusimba andi kutukuji kacheti. Eh. Piece of might. Anditi murume akakubata zvakanaka asinga kushushi zvoti iwe kudai suka ndeve bato zvakanaka ka dai vai ha vai tinasoro chinja ganda rako chero unhu uchifamba unasoro ndozvesuwa munhu hey ichiona nasakona eh eh unasoro ndozvesuwa hapo haye ndamunyepi baba Junior kuzviri kumba kwangu iyo saka chi arudi ah zvese ndimunoona izvo zvizvi ndine ndichitotengesa ndichindoita zvekumhanya mhanya zvino zvangu zvese nge zvekundorumba rumba hapana chinombodoti murume wangu nditi hadi kuti ndisununguke ba alright eh hatombodoti ndisununguke zvino zvake zvese nge zvekundonga zvirikuru zvekudzvinyirwa ino tinotoyemurana my junior ka my junior akanyadepende kwakati munhu atenda akanyadoti ndafunga kuita business rakati munhu atiita ino tinosimbo rini ona ka chiyo ona iya inezi ba eh tape vari makaita soga eh tine ma solution acho ito kutogonoso di to ma solve anditi ka eh anza tinai kare anditi zvakatai yo manje ka eh hazvinezi eh tinokugadzira zvakanaka kuti zviite zvakanaka tinokurunga ini ndai maraito ndipa hangu murume wakadai ndimi baba Juni ayo ona zvamaka ndoita zvone moyo wenyu ndai mwaro ndipa dai dai singa pedze nguva ka eh tidombo timbopinda mubati eh tibonasa ku ngogadzira zvino handizve eh ndizvo kambonibvisa wose timbogadzira timbosunga mhuri anditi ka tinzve zvifambe zvakanaka kumhuri kwenyu pese pachadzoka kumbaka eh tinofambira zvakanaka anditi ka serious ai ndobada hino manje mukadzi wenyu azoti svikirire tirimo aiwa mukadzi wangu mukadzi wangu anatoenda kuro nonga kutown jepo anditi ka eh aiwa saka ngatipinde mozvo shuma ndokuita zvekuti izvinhu zvese zvinoita zvakanaka. Anditi? Eh, hapana kana dambudziko rinozombokubata kana chiyana. Oh. Ei. Senda senda nacho. Ndikadzuya oh murume chakata nishanda kunze saka asina kuzombora iwarero sepepe. Ah, ish. Ah, saka ndatone uriri hapa sha. Saka mukadzi akazona ndo anoti. Ei. Muchina chiko. Hm? Garaba simukadzi wangu. Hm? Chiko chiri kunetsa pamba tsvina, nichati ndinzona muzvezve pamba. Ah, mukadzi wangu. Zviro zviro rwadza. Chi? I think vitakaenda kusango titsvaga uni paka. Ndakapindwa nezvinhu nonga uriri. Ah, makatanga nhasi kutsvaga uni. Zvafachero neusiku kanorara. Ei, ndozviruto ndichambisa zvimane runda kangoona ndikati hapa mwe zvichade. Amunda romane wochaba mane siki zvidzi baba mwana tende kuchipatara zvichibadhisa. Ah, aiwa, timbona mangona zvino muka zvakadini. Kana kana uri uriri wacho zvotongo ndo chipatara mobatsirika ngoti kuzvikwena kwemuri kuita muchapesina mazozvikwadzisa musikuzviona. Tikasike tabatsiwa zvichibadhisa. Ah, ini nangu chimbomira izvozvo. Anzve. Chazozoona kana kuti asi hey, vakashata chama. Tikasketa batsiwa baba mwana kuti muchindoziva kuti zvakanaka. Mongwa ina mota ndakazodai pamwe. Zveshuwa munogona reactwa mumba mumwe mitiwo pamwe mune masvikiro aisiri. Asi zvingabva zvananga kuburukwa kubva kumusoro kwese ino baba mwana. Ah. Pe nore gendi tizvendiri kuita kusero.
Asi ayo iyo zvakadaitwe ndochipata. Zvakawanda zvinopera. Asi kuti mangwana pamwe tisuti chatomukata akukona odza. Aiwa. Asi pamwe kandisera mvura kandikambogeza nemvura zvinoita nani. Ah ndokuzosvuka ngoti magara murudzi kwenyu. Tikai ndidzise mvura iyo tomukata. Ah, I'm Kazikaka, and I ran about it. For this is the anger someone from Britain. Chirum Kazika, Kusika, and gives you not to show Baba. Even Chiro owned them on Bamus in a pana and a chabuda. Hey, ah, Zaka, my child, Chinaka was it, Rango. Hey.